unozenda okay unoziva kuti ndambokwidza ndege kuenda Zambia kuenda kunoita massage nebending ndichinzi nini ndingoenda for Saturday sandakwira ndege Friday ndikanohostwa Saturday ndichinoita basa but tell you what ndakazodzoka kuZambia after 2 weeks shamwari yakuti uyaimuone mashuri ari kunoko I've got a Zimbabwean massage therapist in my house vakauya vese vakati tiringoda the same experience atisuda mboudzwa nyaya nauyu handiwe uripo toerere nyoka negara ndana kutotsvaga kuti ko mamanechange ekuzambia ari kupi makwacha azara mbegi ona vanhu vari kukwira ndege ka nengolinkoka pane munhu anenge achingoda bonde chete asi kuda zvese zvekumbobatwa zvikuita semukadzi aringoda bonde chete munoita madhiri waye munochaja here izvozvo zvinhu zvese tambotaura kuti mari ndonodhidhimana zvese but izvozvo havakwanise kuzvitaura kawani because vanenge vasingazivi kuti am I professional or not, of which there are times where I do my massages as totally professional ndotopedza pasina kana anything chaitika andika kozita umanoyo but deep Swedish mari kana kuti nuri mari obva ndamuudza obva zvinofamba sei nomutsananguro obva taura ndikuya kubasa obva auya pabasa osvika opinda muroom tetingori 2 but inini kutaura chokwadi ndangotaura zvemassage but no ndizihoni nekuda muraba dada wababa wabada swabada tovatambisa handbag moti buditsai tione samochaja mari imi saka ipapo manje unofanira kutaura ine tactful way because iwe uchaoffer munhu $40 ka abva achitaura kuti chinhu akati ada 500 ndombo saka muchombotya hana inaitomborovere panyaya dzekuzotyawo kuti muchaenda kugehena muchanotsva yamukuita isiyo mufanira chechi hana inaitomborovere kana tozotangira ipapo mansita itadze kuhwina kuetad ichitanzi tikazoenda kubhenabeu tozorohwa tozoweka takubhenabeu ikoko Islanders totadza kuhwina mubaba fields chiti tikazoenda kurufaro tonorohwa boys ngatidrowe nawo vakomana ngatimbohwinei tozoweka takurufaro stadium unosvika ikoko tonzi bo because dei singade kuti masini acharenda isakupai but sinhi unotokura naro chitoriona kuti sikashande because wainegiri ucharisa siti I think hana yake akatoisiya ukadomo anda kufonerwa padeni kunzi iwe uri kuiteiko hana yako yekurova kunoku sa imimi ndikuti mndara momborova here yekedero madhiri enyaya hapana mumusangane nanoti ano ndiringoda ro mubva mawapa ro kawani kuno kawani aiwa zviti unofanira watombouya ka2 ka3 ka4 takujairana wakuita open up wobva wataura reason wakudira ro toita ro tatestana kwete ngoti unongoya ka1 ungubva kuti 400 nda ro what is for upenyu hautengeswe mumushopu kaubva kuti mune upenyu here wemunhu mutema wobva kuti wobva wabhadhara saka ine zvachenzwi wati manika pane pamwe pa unofanira kuweya pane life wemaslender obvanzi wasara we4 zigi ne5 US obva kuti ndipewe ma-US kuna zvo zvakadaro pamwe pacho weya kuti ndiro here am I worth $400 pamwe pacho unoziva kuti ukatomurambira munhu anobva toti ndada kutesta 400 achipfeka pepa Brazilian tiri kungobvisa choya chepanapa but then Hollywood tiri kubvisa choya chepanapa nechekumabambam kuna choya futi inonzi holichi inonzi Hollywood iyoyo Hollywood saka tiri kubvisa choya chese chiri mubhurugu nuru nindoiona unge ingori e4play because 60 minutes of sliding pamusoro pemunhu wechikadzi ipapo ndo panozomira comrade wanga uchitaura because hairegedzi alright ngetimbonzwe haisi ring here mna iring haisi marriage here haisi
Koma kaisire pachikondo chemene. Ima takaisa kuti kune vamwe vari professional veve vanouya vachitongoda massage. Saka anofunga kuti ndiri married. Saka chisina zvachaita. Ane kakudzikama kekuziva kuti I'm dealing with a married person. And but pane munhu anotoona kuti hapana tomboisa panapa. Obva ataura zvaari kuda. Because munhu anouya achiti ari kuda massage asi kuda massage. Because ari kutya kunotanga kuti manje ndingaudze murume munhu kuti ndikuda nema-extras. Saka anobva ati okay, unongonotora watopedza obva azoti zvotokwana. Hello people, hello guys. Salibonani bizo lami ngu-DJ Sparks. Ndiri panapa patinoona nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Welcome again pa-Uncensored podcast. Pati tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Patinotaura zvinhu zvinonzi hazvitaurwe. Patinokurukura nyaya dzinonzi hadzikurukurwe panapa pa-Uncensored. Last episode yatakaiburitsa, that is on Friday. And Friday neMonday yacho pane maepisode takaburitsa vasikana. Wekutanga wacho akati musikana anoshanda kuma-avenues anoita zvekutengesa muviri. Then musi weFriday takaburitsa episode yaUncensored yevasikana vanoita zvemassage but vachipa happy ending. So muzuva ranhasi zviri rare kuti tinoona murume anokechesa kana kuti anotengesa muviri. Zviri rare but muzuva ranhasi ndine murume wandinaye anokechesa anotengesa muviri wake. Saka takati tikurukura naye tichitaura naye tichinzwa kuti kubasa kwavo vanozvifambisa sei, vanozvigona sei. But ndiri kumboona macomments akasiyana-siyana kutaurwa vanhu vachiti DJ Sparks uri kunyanya kutaura nyaya idzi chete, kwakune dzimwe dzaunoita but isusu tine maprogram akasiyana-siyana tinoita. Musi weMonday tinoburitsa Uncensored, Tuesday tinoburitsa Realities of Christ, Wednesday tinoburitsa Dialogue with DJ Sparks yatinenge tine maartist, then Friday Saturday tichitewo zveshow nyowani yatikugadzira inonzi ndakanganwa zita rayo but yakapenga sheriff inonzi chi My West Heartbreak ndo show iri kubuda. Then Friday Saturday kazhinji kacho tinoburitsa matrending stories. Saka muzuva ranhasi ndina mandebvu wagwan making. Intro ya Sparks. Yeah. Big up yourself, Sparks. Would I say my father? Easy. Mdara, I know to munoita massage. Yeah. But at the same time, munobhadharwa. Kuna nokubhadhara yekuti muge muchirara nawo. And we know. So don't timbo discuss it. Basa renyu timbo nzwisise kuti munozvifambisa sei. Saka mubvunzo wangu wekutanga ndokubvunza kuti basa iri manenguva yakareba sei muchiriita. Okay. Ndakatanga kuita professional massage in 2020. 2020. Yeah. COVID yakati karini? Yeah, that is 2020. Yeah, so COVID yakativhura kuti tikwanise kuziva kuti tinotogonawo zvimwe. So I did massage. Okay, it's beauty therapy, right? But unozochuza kuti uda kuspecialize nechi. Right. So you are taught everything from massage, wax, facials, pedicure, manicure, and to zvakangodaro. But then inini ndakachuza zvinonditisa big. Alright. Yeah. Saka makachuza massage. Massage newax. Right. Chimbotsanangura kuti yamunoti wask chii. So mune muchinatsoita sei chaizvo. Okay, pa wax tinenge tichishevha madzimai. Tichivabvisa choya. Tichivabvisa. Okay, handi vanhu vakawanda vanoshandisa what you call it, hair remover and what. But then kune mabhebhi ane mari asingade kushandisa hair remover. Because ukashandisa hair remover, it means kuti after 4-5 days wakufanira kushandisa futi hair remover. Right. But then tikakuwakisa man unoita 4 weeks wakachena. Panenge pakadai. Pakachena pasina kana anything. So wax kune ma-types e-wax. Kune inonzi bikini wax. Kune armpit, makumbo. Then kune Brazilian and Hollywood. Brazilian tungubvisa choya chipanapa. But then Hollywood
tikubvisa choya chepanapa nechekumaBambam. kumabamba kuna choya futi inonzi holichi Inonzi Hollywood iyoyo. Hollywood. Saka tikubvisa choya chese chiri muBrugwa. Oh my goodness. 4. A lot is going on. I think a lot is going on. Alright. Saka ndochinonzi matara 2 chete kamba matara zvinhu zvakawanda. Yeah, but then ndingotaura mabasic andonyanyoita because underarm inoita $10. Alright. Handingambonzi ndatadza kuita Brazilian or Hollywood because ndikuita underarm $10. Saka inini ndongoita Brazilian and Hollywood. Maleg underarm vanoita wapfanhu vadika. Imunorova Hollywood neBrazilian ndo zvine mari inechida mari. Right. Hollywood neBrazilian ndimbotitsanangurira kuti zvinoita mari zvingaite mari itomboti maybe pane mwana wangu nanga ine mudzimai wake wakadati amboti Okay, ma-prizes anosiyana. Well, depends kuti who is asking. Pane mumwe munhu wanotoona kuti uyu ndikamuudza prize ka anoenda. Alright. Andika? So then you cannot miss $50 because wachaja munhu $80. Alright. Saka inini ziso rangu ndiri kutoona kuti iyi mari haisi. But then Hollywood inoita $65. Alright. Then Brazilian inoita $50. Zvakasiyana. Saka chimwetotsanangurira mukuru kuti saka manditorara pasi apa ndika potovhurika then motanga kurova basa. Yeah, okay. The only part inenge yakavhurika ndo pandiri kushandira. Pansiri kushandira tete takapavhara. So it find kuti tumabeds tete. 4. So Alright. okay. Pa that single bed yatinoitira massage, right? Munhu anorara. Andika? Panenge pane malights enyu amunoshandisa. Inde ne angle one up. Akafocusa more on the area yatoda kubvisa tsvina. So anenge akarara akavhura makumbo kunge arida kuzvara zveshe. Alright. Andika? Then tomuvhara kumwe kwese uko takavhura patiri kushandira. Alright. So you apply wax wotanga kunamura. Saka inobvisa bvudzi rese riri within that area. So hairwadzi. Inorwadza and it's also allowed to scream because mabhebi mamwe anotya kuscreama achifunga kuti ihorror story. Ndotonzi okay, kana usati waitwa wax ndototanga ndakubvunza if you ever waxed before handisati okay shamari wax yatikuita tikutoshandisa izvi tichabvisa zvine simba that elastic yobvisa bvudzi rese saka zvinorwadza. So at times I tell them kuti if you want to cry, if you want to scream, it's allowed, but it's pain iri inopera. Okay, no matter pain yakaita sei inozongosvika pakupera because dei zvimwe zvinhu zvairwadza tingadai tisina mwanhu ane vana 99. Consider right. Brazilian ndaona. Saka ko tada kuenda pa Hollywood kana tikange tapedza kumberi tapedza the Brazilian part, right? Anozorara akata the other way around. Or I'll show you a picture zvanenge akaita. Anenge akaita unonzi kuti sei? Chimwe ndatidze mna. Akaita akakotama so because toda kubvisa pese ka. Saka anenge akaita akakotama. So let me show you zvanenge akaita. Show me one of your clients. I will show you my work, not my clients. Alright. Yeah. That maybe ndakubosangane one of my clients is Kana hama inantowazivo. Chandongoziva nje kungoita basa. So patechita Hollywood anenge akadai. Oh ja. Chipeta zvibasa. No. Let me show you my youth. Ndozi zvakaita kana machitwa chi. Kana uchitwa Hollywood. Alright. Saka ndo So that you get to remove
pese because at the end of the day munada kuchena okay iyi inoitwa ndingati chii nevanhu vane mari or vari smart kudarika vamwe vese veve because kune maareas ausingakwanisi kusvikira iwo kuti unyazobvisa pese so you need people like me to do the dirty work then usana vakachena. A lot is going on. Right. Saka ndo two ndo wax iyo. Wax. Yeah. Saka wachimwe chamunoita massage. Massage. So pa massage kune ma different types ema massage. There is sorry ndeba. Saka wait. Saka pa unongochita zvese izvi kugadzira. Comrade wamba simuke. Kana. Especially pa wax avasimuke. Why? Andi pana patati uncensored, right? It's uncensored. Saka tiri kuti pa wax andika you'd find kuti most women sparks vanonge vane mukati mezvidya makasviba or because of weight yavo zvinosiyana saka havafarire kuonewa nevanhu vanoda navo vane ma-inner thighs akasviba. So what they do now is they buy lightening cream kuti vatsvukise mukati umu instead of buying dark spot correctors. So dark spot corrector irungobvisa zveshe zvinokufilisa uncomfortable muma-inner thighs ako. So now ivo vanotengeserwa because vanenge vasingazivi vanotengeserwa lightening cream so vanopesera vatsvuka umu kana vatsvuka umu vachasiya kuapply cream yeye because vari kuti zvapera then vochitanga kutaka this is the intimate area and the skin yeuku iri very soft saka kunotanga kukuzvuka zvekuti paunomuita wax unokwanisa kutobvisa so wotoona ropa patooneka bruise because nyama yadyika nemafuta ekutsvukisa yaya. So now izvozvo zvinototraumatize. Imagine kuti iwe uri kuita basa uchinobvisa papai wotoona kuti pane vhudzi neturopa. Saka there is no way comrade pavanonzi vamira panguva dzakadaro. And also considering pain anenge ari iye wacho comrade havambomire because anenge achifijita achita sei. And you are focusing kuti upedze uende. Because ndeni akatopfeka mask right? I think I'm a weaker brethren. If you do it unotozoona kuti hapana ini ndichitotanga kuzviita kuchikoro ndokwandai comrade pawaimbodai nekudai. Alright. Saka matype emassage mamwe acho takambomanzwa zvedu but dambobvunzwa matype emassage mongotudza matype emassage then mobva mazotsanangwe ari anodiwa nevakadzi kuti ndapi. Okay. Types of massage there's deep tissue, there's Swedish massage, there's aromatherapy, there's hot stone, there's Nuru, because it holistic Indian massage, a head massage, but then madzimai havafarire zvezve zvana aromatherapy zvezvo. Because aromatherapy we are using scented oils. Right. I think matype emassage mamwe angasina bvatambonzwa. Samaona mbotitsanangurira kuti inonzi Nuru ndeipi. Okay. Nuru ndenge chimasaja munhu nebody yangu. So it's 1 hour of sliding back and forth kupasi nekudenga. So antanga akarara akatasa mudenga I'll be sliding. Because ndikumumasaja nebody yangu. So it's 30 minutes akatasa mudenga 30 minutes akatasa basa. Saka mune makabvisa hembe dzese. Apa tete takatobvisa dzese. Nuru nindoiona unge ingori e4play. Because 60 minutes of sliding pamusoro pemunhu wechikadzi. Ipapo ndo panozomira comrade wanga uchitaura. Because hairegedzi. Alright, ngetimbonzwe. Haisi ring ere mna. Earring. Haisi marriage ere. Yes. Koma kaisire pachikono chemarriage. Ima takaisa kuti kune vamwe vari professional veve vanouya vachitongoda massage. Saka anofunga kuti ndiri married. Saka chisina zvaachaita.
ane kakudzikama kekuziva kuti I'm dealing with a married person. And but pane munhu anotoona kuti hapana tomboibvisa tomboisa panapa obva ataura zvaari kuda because munhu anouya achiti ari kuda masaji asi kuda masaji because ari kutya kunotanga kuti manje ndingaudze murume munhu kuti ndikuda nemaextras saka anobva ati okay unongonotora watopedza obva azoti zvatokwana oretiko mahouse ko munoitei obva azati hazvapera pamene muchitanura handiti ndinge muchidaika muchidai handiti ini ndozvati ukaitwa nuru yose murume ikarabwa ichidzika yorabwa ichikwira ikarabwa kana ndikatatuka nongoona yamira semi yenyu iri professional here at times asi okay I'm going to be honest panuru zveuprofessionalism haizivi ini ndindoziva panuru inoramba zveprofessionalism wozi wewe panenji slider padenga pasi especially kana akarara nedumbu handika ndendiri pakati ka so it means kuti ichaslider iri pakati pemauyu pemagara saka hakuna murume anonzi agumisa chinhu chake pamagaro emukadzi yorekedza kumira unless kana akaremara kana kuti ari gay ini am not gay. So wait Stu wait but mukoma musati maenda kana ine kwamuda kuenda ndika chimbotsanangurira kuti ngamukabata ka kamburi kai kanoshandei unokazira ndotweduka kuti ndokunwa kwedu manje sa akamanja kana unokanwa kana waita client iri kuti ndikuda maextras it means kuti massage and anything that may come after massage because haasi kuziva kuti ari honere kana kuti akaneta saka ari kuti ini ndikuya ikoko and ndikuda maextras so now imagine kuti iwewe munhu ari kuti ari kuda maextras obhadhara mari yekuti aone maextras ozomashaya iye abhadhara obhadhara mari yobva yazoramba umira kana kuti iwe wobva waita 2 seconds unondidzosera mari kana kuti unozobuda pasparks but chinoita question yandinayo obvious asi client yeseno yakwauri wekuti naturally you can be stimulated vamwe wacho vanenge vakasheka but unongoda kutora mari inongomira here ibaba kana kuti unondopa ndozvashanda inomira zvayo but ini ndati inomira kunuru deep tissue swedish aromatherapy nechi inomira kana indati imire kana ndaziva kuti tikuita maextras here kana kuti hatisi kana tisiri kuita maextras ndopedza isina kumira that again ndokunoisa mari yekuti poiswa kamera ndotorwa massage chinhu chacho kana ndati hapana extra imiri but pakangonzi mari alright unongonongo watombozudza kuti handisi kuzomisa handisi kuita seka wakutopedza usually for massage in 12 minutes unofanira wakotsera wakutoridza ngonono kana kuti massage yamunhu ari kumassage wacho in 12 minutes anofanira arara akuridza ngonono ndopamba tinotozombwabira kuti maminutes tokurova 45 minutes mukai wapedza but now chiona manje ekuti iwewe notice going on baba munhu auya abhadhara swedish ndo inonaka for madzimai swedish anenge achida kuflex ake vanhu vaya vemuofisi vane tumari aringofila kuti da kurelax oro vakawanda vacho vari honi oro vari mumalong distance chibaba iwe chidai nemunhu ari kukobhulawayo it means kuti apaite 3 days asina kumbokutumisira nut andika kana uchitodana nevakomana vakangwarisa vanenge nini unongonongosangana nedick pic makusenseni uchingomugobvosangana nedick pic apo munhu ari kubhulawayo kana kuti ari kushanda kumaship usati tsende ndosaka vanhu vane vachizvaya kumasaji daupindura zigo nekukudza yescenario
Zigo anoshanda kumashipi ari kumexico munhu wake ari pana 8th apo apa indopandonwira ndichitaura nemunhu wake pawhatsapp ndotoziva kuti uyu munhu wake ari uko ndobva ndamuisira picture dick pic iri paview once andika achingoopena nana muti sorry yauya kusiriko apa spark uyu munhu wake ari kumexico pamwe uyu ari loyal akapedzisira kudhara obva aona okay and at the same time unoziva here kuti kune vasikana asati amboona dzevanhu vakawanda akangoonai munhu wake 1 obva azoona kuti chinhu chinotokura kuda ichi achaita sei andika achienda vanozvifarira anenge asingakude chete kana kuti anenge akaguta bhozi iwo uchibva unodya iweyo mufana uya achiti blas nditengesa madora undezei umudza kuti mufana na mari papana uzwaguta sauda udye hanzi vanoshamisika kuti chinhu chokura uda uri kunzwa apa ajaira kazigo kake kaanoziva kuti akandokangwa ndo zvachakaita havazivesa vanhu vari freekend havazivesa vanhu vanoita musikanzwa andika so you need to understand kuti kune munhu akatonyenga bhebhi riri form 4 akazorirora ndiye ega akadya ipapo saka kana asina kuona paintaneti hana imwe yaakambobata maoko ake andika obva azoona mandingo ozoona ovhiwa pro obva ona ndebvi obva ati iwe orit ndoziva kuti mistake but iwe ndiwe royo ndini amwameda confidence dzekutaura about chiri mandingo imi munosvitembere ana achaziye andati munosvitembere mabhebhi unoziva okay unoziva here kuti ndambokwidzwa ndege kuenda kuzambia kuenda kunoita massage nebending ndichinzi nini ndingoenda for saturday sandakwira ndege friday andika ndikanohostwa saturday ndichinoita basa but tell you what ndazodzoka kuzambia after 2 weeks shamwari yeye akuti uyaimuone mashure ari kunoko I've got a Zimbabwean massage therapist in my house vakauya vese vakati tiringoda the same experience atisuda mboudzwa nyaya nauyu handiwe uripo toerere nyoka negara ndana kutotsvaga kuti ko mamanchenje ekuzambia ari kupi makwacha azara mbegi ona vanhu vari kukwira ndege ka nengolinkoko Thank you. All right, it's okay. Let's continue. But I'm not really. Changa explain massage. Mama mimi the Swedish andika. Do you have not tendera ayo inuru. Yeah, ndechita ne my body part. Ndechi massage munhu ne body yangu. But munoita ubvasingene maibending akawanda. Iyo ndokwazonozongoperera. Because okay, munhu anenge ati nuru andika. Obva atona kuti haachakwanisa kukontinua nenuru obva ati guys inini hangu handichakwanisi zvakamira sei so usual kone kuti panyaya dzemari iye anenge achifunga kuti $60 yaabhadhara yenuru inokavha zvese saka usually munhu paanongondibvunza kuti handichakwanise ndaomero ndongotsvaga paaisa handbag rake ndotora handbag rake ndowana mutambidza ndowandamira alright saka iyoitori sign yekwedza kuti no wedzera mari saka iwewe automonzwi kuda zvekutoti ungati hano mari hazina basa mari haina basa pabasa inini ndechida mari ibasa kana ndikuita saka mari ndo inodetermina kuti tikuita chii because handingamboitire nuru $60 kwakasanakirwa wobva kuposta kuti handanakirwa wabhadhara $60 saka iyoyo inuru then deep tissue munhu anenge probably pamamhanya marathoni ma21 mila oro ane jet lag oro ane bp saka makumbo anenge akazvimba so deep tissue then what it does you be applying more pressure on every pauri kumassage so if you are doing makumbo you are applying more pressure
so that ropa rinonyatsoita circulation iripo. Saka deep tissue inoita kakurwadza muchana, unlike Swedish yandati inonaka iyi. Swedish ndinge nchito ndakaflex because uda kunakira, but deep tissue inoita kakurwadza, saka havaideyo because inenge ichitovarwadzawo iyo vanenge vada kunakira. munozoyanyangoita Swedish Plus deep tissue yacho tinenge takaichipisa, saka uchamuti deep tissue inoita $30 but Swedish inoita 55. Yeah, but 20 no kuda 55 because ari kuziva kuti package ye 55 anenge atori ma1 asi aneyo zvema20. Right. Then hot stone neshandisa ma-heated stones, saka anenge akakudzisa matombo chikunayisa musana makumbo painenenene, but then vamwe vacho havanyatsoinzwisisa zvine zvakuenderana kuti wakadzidza kupi kuhigh school. Kana wakadzidzawo kunana high 7 nene vaivai havizivi zvezvita kuda mabhadhisi kune zvimwe zvinhu zvisingaitwa nemunhu asingazvizivi, wanzwisisa. Hakuna munhu anotenga 16 Pro Max asingaiziva zviti ungobva kwawabva ungoti ndikuda 16 Pro Max, hazviti zvakadaro. Alright. Sa iwewe handika kana kuti munhu achida achikokana paine munhu anenge achingoda bonde chete asi kuda zvese zvekumbobatwa zvikuita semukadzi anongoda bonde chete, munoita madhiro aya, munochaja here izvozvo? Zvinhu zvese tambotaura kuti mari ndo inodetermina zvese, but izvozvo havakwanise kuzvitaura ka1 because vanenge vasingazivi kuti am I professional or not. Of which there are times where I do my massages as story professional, ndotopedza pasina kana anything chaitika. Andika kozita umwe anouyawo but deep tissue Swedish mari kana kuti nuri mari obva ndamuudza obva zvinofamba sei nomutsananguro obva taura ndikuuya kubasa, obva auya pabasa osvika opinda muroom tetingori 2 but inini kutaura chokwadi ndangotaura zvemasaji but no ndizvioni nekuda muraba dada wababa wabada swabada tovatambidza handbag moti buditsa itoni samochaja mari imi saka ipapo manje unofanira kutaura ine tactful way because iwe uchaoffer munhu $40 ka abva achitaura kuti chinhu akati ada 500 ndombo, saka once adaro ndoanati but that will cost you. How much are you willing to pay for that, for what you want? Because I don't do that but you want me to do that, so name your price. Iwe unenge wakataisa munhu unenge kuti anogona kuti 100 obva kuti I've got 300 panapa. Saundudza kuti chimududza pakamboofwewo mari yakawanda. Pandakaofa mari yakawanda munhu akaona video pa Telegram. Aona video pa Telegram ndobva anditsvaga. But manje anga ari murume aitotsvagira mukadzi wake. Because this guy akazondudza auya kuZimbabwe uchiti inini nemukadzi wangu takawirirana zvandawana inini anozviwanawo. So the guy aingoenda unoita massage nevanhu vechikadzi. So he wanted the same for his wife. Saka ndairamba zvinotyisa asada kundisamupoziseni ndiani kwemuniyeye kusvika azonditi alright shamwani ndoziva kuti uri kutya ngendiwe paubasa pako ndobva wai pabasa ndobva nditi I want you to massage my wife. Haasati ambozviitwa haasati aita sei, saka ndoda kuti umumasaje zvese. Ndikamuti no, it's not pese patino massage pabhodhi yemunhu, zvanzinoda ubhadhara kuti umumasaje zvese. Ndobva andipa 800. Wambobata 800 ma100 ayari 8 ngati ndo mari yacho iri zvanzi ishoma. Ini ndaitoshamisika kuti mari yese iyi zvanzi right ndoizira 200 neeco cash yongoita 1000. Ndati saka zvezvizve 20 minutes kana 1000 koeda kuti sei ndingangokabirire haungobvume kutomurevha kuti aise imwe mari.
because hapana pachambomboita 20 minutes 20 minutes ka it means ndangoita 5 minutes gumbo 5 minutes gumbo 5 minutes 5 minutes hanza ndaita back and neck hanza ndaita musoro hanza ndaita mathighs hanza ndaita chii saka acha offer man saka wakabva watomuita mukadzi wacho anga akagara apa ndobva ndonditi do you drink saka ndakatya ipapo kuti ko kana aisa something muwi makaruda kutirova threesome mfesu andati amaya ndinoti baba kanza aborova ndobva tanga kurova chii mama kusvika kuizwere unorova ambulance unomuka mangwana chitenezi inorwadza magaro ndikati hamaya chibaba ndinwe but then pandaiita kana ndanda kurelaxa chitona chibaba chachitori jovhiwawo chitotaura nyaya chichi aiza saka ndakatongoona kuti hamaya baba uyo mufesi ari straight man ari honest anoti ambonipewo kapu ndimbodai bcause ndaneta saka kunozati munhu iye wakatomurova ndamuita swedish but then yanga itori pamberi between yanga iri pakati penuru neswedish because akazonditi mumassage even maboobs nemuside mesini muzimbabweni mune muzimbabweni ndokwamutare anouya muharare every weekend muzimbabweni akutonzwa mutauro wandiri kutaura taitotaurirana nechishona akanditi mupana wangu saatye bo mukadzi wangu ndakatomuroora tikatochata mapictures aya saatye bozvikanzi because I like the idea yake unoziva sparks zvanoita isusu varume unokwanisa enda kuevent nemadzimai inouya madzimai andika onakirwa nebhebhi obva watanga kudana naro eventually monakirana obva wariroora obva watanga kurirambidza kuita masini aya but you are forgetting kuti munhu iyeye wakamuona ikoko so now unenge wakuve self-centered man so now what they do vakadzi iwo wamurambidza vanobva ngoti bo achatanga kuita behind your back usingazivi and you will never find out but now imagine iwo obva wamudza kuti baby zvataingoita tiri mukoma nemusikana hatsikumira ini nchitoa masaji nebhebhi apa iwo unenge uchitoa nemandebvu saka anotya kukuitira mamasini because anoziva kuti but murume wangu anondiitira zvese if I want massage ndinongona massage okay kuti masaji achaizopera ndiye akazoti baby I'm now okay ngachiendake andatozohaiwa taxi ngadzokera pabasa mupesi akasara chipedzi zake ega atangachita mawex then kozoitawo vamwe vanouya nemagirlfriends avo vachida kueromantic yese zvitoripo but vanozongononetsana unozoona bhebhi radzoka rareka kuti mupesi uyoyo ndakanetsana naye but ndikuda the same way wakandiita pepaya ndopamune makuzodzivira pacho pateta kuratidzawo ndo madana makomana nebhora vaya vanenge vachitora maskira namaselo vanenge vachishaina ndo basa ravo kai ndo basa rangu kune dzimwe nyika unobhadhara munhu kuti toenda kubhawa tononwa doro rakati kana rapera wodzokera neni kuhotera wobva na8 na 8:05 anogona kusangana newe akasakumhoresa iwo saka basa renyu rinomaketa papi wana anoziva sei kuti kune munhu anonzi mandebvu ariko ari kutoita zvinhu izvi ari kutoita masaji ari kuofa bonde alright inini zvandakaita ndakangoti I want to let them come to me vachiudzana ikoko I don't market wandaita 1 anofanira kudza shamwa dzake 4 koya 2 ivavo vodza shamwa dzavo 6 koya 3 ivavo vodza ningodza vese vanosvika pakuzoziva kuti if you want chakati kutoenda kwakati if you want chakati if you want treatment yausati wambopiwa kana neboyfriend yako inowanika kunoko right ndambobvunza are you married no handisi hamusi married I was married saka mukadzi akaendera chii imi muchine muri abadada muchigona zvese wangu pane vanhu vanoona Bill Gates nemukadzi wacho zvakatorambana Bill Gates naMelinda vakarambana do you think kuti mukadzi ari nomo angarambana naBill Gates but vakarambana vakadzi pana Bill Gates ona zvoitika pana Bill Gates inoti vakadzi haisi nyaya yemari chete ndakabva kumba kwedu sadza ranga ririko which means zvamuinazvo imimi ndo vakadzi vazhinji zvari kubudira mamereji avo mazhinji andiro but soka wenyimi makazobudirei
akabudirawo zvimwe probably zvaangasiri kuwana. Vanhu vanotikompera neshamwari dzavo. Iwewe unoziva here kuti unokwanisa kukombera bhebhi rako iwo because ndakudza kuti shamwari bhebhi rangu ranotengera Rolex or bhebhi rangu ranotengera jezi, roza ndoda majezi, ranotengera jezi. Apo iwo rako harikwanisa kutengera jezi, not because afford, but haatozivi pamaonomudza. Wobva utanga mukombera munhu akadaro, unotomusiya kuti akadhi ako mabhebhi ari kutenga vanhu. So inini ndakaona kunge mabhebhi vanonyanya kuudzana zvese zvekuti rimwe bhebhi anotanga kufunga kuti saka vanhu vari kutonakirwa kunze kwavo ngenimbosiya tsako. Sai makarambana rini namadhamu? Tarambana musi wa13 February this month, this year. Saka mudhara dambokubvunzai, saka pese pai andozviziva basa rababa, andoriziva kuti basa rababa ndiri kumasaja vanhu, baba vanopa happy ending, kuti pane zvimwe zvanga musingamubudire pachena. Iye chaaiziva kuti ndo basa randoita, but ndakamudza kuti ndakazisiya, ndakatanga kuita rimwe dhiri because hapana munhu anomboita comfortable achiziva kuti ndotomudza kuti bhebhi ndakumendo basa kunoita masaji. Under jealous. So what you don't know doesn't kill you. Yeah, pakashata. Right. But ndikundudze kuti mudhara imwe kuti maclients motomawana zvekutoti tikuita zvepawiki munhu kutouya pane vanotouya 2-3 maclients. 3 maclients anouya paday kwete pawiki. 3 maclients anouya paday kwete pawiki. Pawiki tinenge takutoti 3 times 7. Kuvanozouya vachizoda happy ending. Ndo vakatowanda vacho. Alright. Padhiri remasaji nini ndongoona kunge vanhu ndo zvavanenge vachingoda. Oro vanogona zvakafanira iwewe une vamwe vanhu vanotoda iwe vanotoda kungangura, but wakwanisa kumudza kuda kungangura because hauzivi kuti ari kuda here kuti asi kuda. But dhiri rangu razonakira kuti pane mari, munhu anotaura kuti inini ndande mari yangu yakati, munoitawo here izvi, kana ndikati kuita ndakutora mari, ndikati handisi kuita handichatori mari. But vakatowanda vacho ndo zvavanenge vafambira because ndingangoti 70% vanouya vachida masaji pandozinovabata zvinova zvatochinja. Munhu anopedzisa kuti zvaoma handichagona. Umwe unogona kutomuti wakutomutsa kuti ndapedza, but I was just about to come. Chingondirabha alright, but isati rabha vanhu mahara wauya kumasaji kana kuda zvekurabha wakutobhadhara. yatinongoitwa mumastreets umu, yatinongoitwa mumavenues ekuti ukaenda unobva wanzi mari ika wotaura mari yakati dhiri parinopera ndiwo unenge waita kamu. Ndo dzisisemu futi. But vanhu vanoita zvamuita izvi makawanda here? Hapana here engwe mune muriwo ndozikana kunzi munomo muHarare I think tattoo. I think there's a guy wandakanzwa anzi akuitawo anoitirawo Cranbourne. Ndo unoziva muri tu chete? Yeah. Munobhadharwa kuita bonde? Inini ndindoziva ndobhadharwa, iye handiziti anobhadharwa. Pamwe iye anenge achingoda kungobatawo vakadzi vasinopfeka. Wandonyatsoziva anobhadharwa kuita zvinhu izvozvo ndini. Handiti alright, inini Sparks bhurugwa rangu inini handibvisi senzina kupiwa mari. Kana pasina mari haribvi. Iri bhurugwa haribvi. nango pakaya pombi yakaita sei? Hapana, ndechitoona kunge nditoona hangu magwinya kana mastambo kana zvimafrizi zvinza musoro zvezvimayo zvinonzi machii zvezvo mheno zvimabhombi. Ehe, but mari ikangonzi yaiswapo chibaba hazviperewero. Right, mune Zimbabwe ndipo muri kunzwa zvikuitika. Isitiripo pakuda kuti vanhu vazive zvikuitika mumastreets umu, zvoitika musipo because a lot is going on. Ndozvatakazodiscover takaona kuti zvakawanda zvikuitika munyika yeZimbabwe, vanhu vazhinji makakula down, asi zvinhu zviite zvichiitika. Saka mudhara pagraft renyu iri hamutyewo here nakusangana vamwe vakadzi vanongwa nemushonga vakuti vakakutorai maybe vagona kukuendesai somewhere then mozotanga kusangana nezvizvotyisa? Musati mamusangana nezvizvotyisa vakadzi vanongada kuitwa zvinhu zvezvemushonga? Inini I think chandingangotaure ndakazvimirira ndechekuti mwoyo wako iwo munhu
ndo biggest profit wako. Do you know pese panoitika chinhu chakaipa kwauri iwewe mwoyo wako iwo ukangoita flashback 2 hours before zvinhu zvo zvaitika mwoyo wako unenge wambokudza kuti don't do it iwo boita naro wait munhu wese paanoitikira paanosangana nemawana akadaro aya ukamubvunza anotokudza kuti ndatomboti no that's why inini ndichifunga kuti AIDS nesick munyama wamboita sick here but I know vanhu vane vakaitwa ka3 ka4 akaita drop akaita yemaconflower akaita imwe yacho akaita imwe yacho why I don't know yeah saka ini ndofila kunge zvinenge kakatunguriwo kajambo because handiti tambotaura zvemari paya kune umwe futi anogona kuti patina handisi kuda marabha handisi kuda mapepa da direct kuti vana vachita kuda direct munowaita saka ipapo ndo panofanira kushandisa wisdom kuti why ari kuda direct apa muntu uyo anonyatsonzwa kuti it's nice to be here saka kana mwoyo wako ukangokuti bo takumboita zvematest kits tombovhetana zvekuvheta nemaziso izvi unowanzo but mambozvinzwe kuti anzone munhu anenge achimwa mapiritsi uya akatiswa nematest kit edaya chirwere achibatwa pari ndo hapana munhu aoraiti pabasa remunhu kana uchicheka nyama iyo mushini weyo unotombokucheka kana uchidhiraivha iwo unotomboda accident vakomana anovhurirwa road vaiva vanotombodonha nemabhaiki aya akavhurirwa road odonha kozoita umwe anodhiraivha futi but haadonhi asina kuvhurirwa road saka ameno saimimi ndikuti mundara momborova here yekedero mumadhirenya aya pana mumusangane nanoti ano ndirongoda ro mubva mawapa ro ka1 kuno ka1 aiwa zviti unofanira watombowaya ka2 ka3 ka4 takujairana wakuita open up wobva wataura reason wakudira ro toita ro tatestana kwete ngoti unongoya ka1 ungubva kuti 400 nda ro what is for upenyu hautengeswe mumushopu kaubva kuti mune upenyu here wemunhu mutema wobva kuti wobva wabhadhara saka ine zvachezwi what manika pane pamwe paunofanira kuweya pane livewemasylenda wobvanzi wasara we 4 zigi ne5 us wobvati ndipewe ma-us kuna zvo zvakadaro pamwe pacho weya kuti ndiro here am I worth $400 pamwe pacho unoziva kuti ukatomurambira munhu anobva toti ndada kutesta chi400 achipfeka pepa sapanda kuweya newisdom dzakanyanya pakashata saka imi musangana nezvirwere zvepabonde izvizvi ne mai ai okay takutesta ipapa tokona negative iri totoita live totesta from zvese tonoita mablood test kubvira kuma-STIs kuchirwere chacho bo iyo munhu ane chirwere angaite ndebvu dzakadai ndebvu hadzina kumboya kuholidays sandebvu ndidzanotoshandisa kuti ndo biggest two guys ndo biggest two tisati atombofunga kuti oiwe kana chii ndebvu because okay I remember at one point pabasa pedu pane matherapist mabhebi nene so this lady akauya agara akanonoka kubata time yake yeappointment ndobva asvika pakuita umwe munhu wanews akanzi motombomirira and saka agara relax saka she wanted to tell maladies zvaiitika ndobva anditi kwewo uri kuitei murume muvanhu vese vakadza ndobva hanzi nemuridzi wepala uyu ndiye male masusu wedu ano massage anoita wax saka if you want you can sanodo massage makamirira manews akati ndidyiwe zvikazi kuenda zvikazi ndebvu idzi maura
Saka imagine kuti munhu ari kuudzwa kuti unoita zvemasaji abva atotanga kutaura kuti ko ndikadyiwa. Guys, inini I've got a soft spot for beard guys. Alright. Munhu zvatinongoita isusu patinoona mabhebhi paipai, mabhebhi ndo zvanotoitawo. Kune mabhebhi anoda vakomana vapfupi, kune mabhebhi ukufananidzira mandebvu nekana magaro. Yes. Andi mabhebhi anoziva kuti inini ndine garo, pakanzi padoya vanhu vane garo inonzi garo, anoziva kuti ndini. Inini pakanzi audition yefilm oro ingave job advert, pachidiwa munhu mutema ane ndebvu, ndotongoziva kuti hapana ndini. Saka ndotoenda ndakatogadzira red card. Ndichitongoziva kuti director wacho ari kuti achingondiona anobva ngoti ndiye munhu wandiri kutsvaka. Saka ndenchiziva kuti mabhebhi ese anongotaura zvendebvu akangoti anoda ndebvu, inini ndingosvika ndingondiona anobva ngoti ndo ndebvu kaiti. O idzangu hadzisi ndebvu, dzangu it's beard. Ndebvu ndo dzekwamarangi dzidzi. Saka ndebvu ndo dzichengetera purpose kutoziva kuti no dzine madzinotonohaka mumastreets umu. Eka ndo kid bag. Andi mabhebhi anofamba nekabhegi kanenge kane lipstick, mapedzi ini bhegi mangu mutori nekamu neka oyo. Ndikafamba ndodzikama dzongogarawo dzingoriwo fly. Dzogara dzofana kunge dziri on point. Alright, musikana achifamba nemukomana wake akamugeresa ndebvu, akanzi ona uya nendebvu, but at least dei dzakadai ndaisamba kugeresa. Ya, muri hure zvezviwa. Handisi hure product iyi massage, inini handisini product. Ayo, product yandinotengesa inini imassage. Iwe kana wakuzodawo zvimwe zvazvako izvi. Bhozi iwe unoenda kubhora kawanika ubonakira uboti kubhora kunonakidza kudai indakutoya kubhora. Saka munonzati mune makastoma enyu maregular mutozvingana kunzi ano uyo akana anifonera ndidzo nyaya dzacho uyo anifonera nyaya dzacho. Anotongoziva kuti ngoti ona ndine vamwe vanotongoziva kuti they don't need to call anymore. Ndindotoenda kuall. Bhozi vamwe vanouya kubasa, kune vamwe vanotoenderawo kudzimba dzavo, kumabasa kwavo oro kwavanenge vari. Bhozi anotaura chamwari ndendiri busy. Munhu anokwanisa kutoita rimwe basa ndichitomuwakisa achitoita something else, asi kwanisa kuuya kubasa. Vamwe vacho havadi kuzikanwa kuti vanouya kwandiri kuzowakisa. Saka ndoenda kubasa kwavo, tondonopinda muofisi mavo, tovawakisira muofisi mavo, tocleana toenda. Vamwe vanenge toti ndiri pabasa shamwari handisi kukwanisa kuuya ikoko, totonopedza basa tiripo, toita happy ending dzedu, torongedza. Ndambonza muchitaura nyaya yekuti mune muri rabadada wababa, saka mundiudza kuti mundara mimi kuti saizi yamuinayo ndiyo inodiwa nevanhu jajayo. It's not about size manje. It's what you do nechinhu chacho chakakura kudaro. Because chinongonokura zvekusaizi hachichamiri. Chinhu chinenge chakangodai hachinyatsoite simba so. Ndopamunozomwa kanga chinovaneka but hatichiwanzonwa kaikai. Because isusu tetapedza basa kuforeplay. Okay, ndogara ndichitaura kuti it's only men who cheat for sex. Because murume akangoona garo apa akaribata yatomira akutoita. Mukadzi has to be emotionally attached to you kuti aite bonde newe. But then now kukesi kwangu inini takucommunicate manje nekasoft ka Kelly kana ka Marcus Garvey, ka Killing Me Soft kari kurwa kana sexual healing kana Rescue ya Chris Brown and maoko angu. Alright, munhu wese anondimhoresa ndo tumangoma twegraft. Saka mabhebhi ese pandomhoresa bhebhi anobva kuti iwe maoko ako akapfawa kudai unoita basa rei? Anobva kuti I'm a massage therapist. Obva anditarisa obva kuti zvinozopera mushe here, ini handisi strong. Obva kuti kana uda kuti zvipere mushe tinozviperedza mushe, kana usingadi kuti zvipere mushe hazvipere mushe. Ndopandamboti paipai hazvipere wero. Hazvipere wero. Alright. Mundara nini nyaya dzamukuti dzasaka dzinondishamisa. Wachimondudza background makurira kupi mundara mimi? Ndakurira Kadoma, ndakapusa asingaiti.
Ndapusa zingaite kurira pamaini ndaitore demisexual. Kana ndisingadana newe handite bonde newe. Ndaidana nemunhu 1. Ndobva ndaya kuHarare. Ndaya kuHarare ndichingoroka boys chichi ndaifarira zvekuacta because ndakatosiya ndatoudza vanhu kuti ndichamboenda kuHarare muchandiona paTV. Wanzwisisa? Saka mbiri pakakazouya manje. Wakutoona kuti iyo mabhebha anotouya uzokumbira uzotora picture. Ndasaziya. Alright, chekutanga ndaisaziva kuti kutoacta kwacho kunobhadharwa ndindopiwa mari. Ini ndindaida kubhadhara but ndaitonzi saka unoda mari kuti udai. Ndati ini ndinoda mari futi. Idirike. Saka inini ndabva ndangozvidza ipapo kuti chinhu chese chandogona kudarika vamwe vanhu vakawanda ndofanira kuita mari nacho. And I always tell one kuti kana une chinhu chaunoziva kuti iwe unogona kudarika vanhu vakawanda usiri kuita nacho mari uri balance. Saka kuacta makamboactera? Ndaacta kakatowanda. Maacta mamuva api? Ndakaacta paMr Baba, ndikaacta maZim Tales eZBC, ndikaita maskits akatowanda nana My BB nanani. Recently ndakatoita Mukadota Reloaded, big up to Admire Butisi. Ndandiri Baba Phineas. Ndakapusa futi. A lot is going on. Ndichishamisa information yane ndichireceive ukubala. Inenge chindishamisa. Alright, it's okay. I think apa ndapanzwisisa kuti makakurira kupi makaita sei. Ndakazongorwa tsoni kamukabhebhi. Ndo pandakangoita, I think ndo pandakangochinja ndikaita muka ipapo. Usadherera kuti bhebhi rechikurambidza for example kubhema. Rikuratidza kunwa. Ukudza kuti iwe ukangouya ukanwa hapana chatikuita. Andika? Obva wazonzi ko bhebhi wadi ubata handikumboenda manyaradzo kuchinhoi. Iwe but asana ndichikumbira kumboenda out neboys nhasi chichi. Because ndiri munhu uyo anocommunicate. Ndiri munhu anoitira vanhu zvinhu zvandoda kuitiwa. Saka ndindotanga kuita. Saka ndichida kuti bhebhi rindiitire zvandoda ndimuudze ndoda kuita zvakati. Ndindotanga kungozviita. Iye ubva atanga kuzodzoserawo. So it has to be reciprocal. So ndichicommunicate daro iye akabva abhoka. Tataenda kumobile takaenda neboys. Hanzi pakadhakwa panapa pana mabhebhi. Handi kune rimwe bhawa. Ndataenda kwekwe. Then my friend akauya akanzi Mr Casanova pane mwana ari pasera pama1. Ndikati ndokwangu. Handi alright ndikumbire nhamba dzemabhebhi ndichinyimwa. Handisati ndambonyimwa nhamba. Kubva kudhara. Hazviti. Nhamba igive. Ndotoziva kuti ndikunodzipiwa ende tikunowirirana. Because kuna ora indotodenda mabhebhi ka but vachitonaka handizozivi. Azizomshonga ere? Handizozivi. Inzwa Sparks. Auziyani? Meno pamwe ndakanyanyosvinirwa. Anotaura nzi kusvinirwa mukaka pamwe ndakanyosvinirwa. Because indotoziva kuti nhamba yemutemo. And handide zvenhamba handivhunduke mabhebhi. I've seen beauty. Ndakamboshandisa bhebhi rakanaka zingaita nebhodhi yakanaka zingaita. Saka handivhunduke mabhebhi. Saka kana ndaenda ndotoziva kuti hapana give ndinodzipiwa nhamba idzi. Ende zvakatodaro. Saka ndandati ndini Mr Casanova handi ndokutora nhamba ndandaona riri bhebhi rangu. The same bhebhi raitaura kuti usabhemi usaita sei aitorova shisha. But inini kuti ndinyatso kuti uzomuudza munhu ndakakuona kaanoramba ndandakukumbira mupfesi aibhema mogoni ndipo mogoni zinobatidzwa. Ndanokumbira bhebhi rangu moto wepashisha aibhema ndakati kulezise ndichikumbirawo moto. And unoziva kuti akati torai bamunini musikana wangu. Hanzi torai bamunini. Akula down zvake. Haana kuvhundukana kuti asei kana kuti asei. Ndikati zvikuitike here kwandiri. Because inini I'm used to women bowing down for me. Ndindokola mashotsi ndindodetermina pesa yatikufamba nayo ndinikuita sei chero ndisina chii kana ndisina chii ndichingosuggesta zvinhu zvichingoitika. Varume havazizivi kuti musikana akakuda anodhiraivha pabhorodho bhuruku ouya kutora kuHopley muhamanodya kuvillage obva anokudzosera kuHopley. Obva akuti handikubhoikana nekubva kuHopley chandei wodhiraivha kubva kuHopley kusvika kuvillage wona indrive yakakumirira yekudzokera nekudheni. Kana achingokuda kana uri mugai izvinhu zvozvo zvinoitika.
but manje vakomana vemuharare vanobhelievha kuti vane mari saka they want to use mari pazvese. Hapazi pese pashanda mari because uchashandisa mari panangoshanda ndebvu nekugona kutaura nekungonakidza munhu. Baby mari anayo zvese anazvo but ane depression aritoda kusika. ndopamunopinda imi Ndo anosvika inini ndichito alright ini ndongosvika nekutongotaura nyaya chete uchingosika nandati iwe anotombokudza zita rangano rako unonzani right aseka kateni ende ukangoseka nyaya dzangu wafazve wasva alright kutoseka nyaya yangu nekunitolerata uri kutoti I love you too wangondipa nguva yekubatanidza hakune maaufa meo wati komdara wati mdara pana zvamunoita imi mandika obviously body count yenyu yakupisa mune body count yakaita sei pandapedza kuverenga nini pandapedza kuverenga ngairi zvekuma tingati chii 643 vakabatana maoko raitandika kuti abata maoko uyu obata uyu vachipiwa zvinhu tongopa munhu wekutanga vakamira pana fourth pepe kuti sinhiri ngariende unozonzwa munhu ari kunotona achikutaura kuti taribata kunoko richingofamba paconveyor belt. Yeah, 4 mawana poziona tiri vangani varume handizivi tiri vangani but tiri saka hamuchombotye hana inaitomborovere panyaya dzekuzotyawo kuti muchaenda kugehena muchanotsva yamukuita isiyo mufanira chechi hana inaitomborovere kana tozotangira ipapo mansiti aitadze kuhwina kuetad ichitanzi tikazoenda kubhenabeu tozorohwa tozoweka takubhenabeu ikoko islanders totadza kuhwina mubaba fields ichiti tikazoenda kurufaro tonorohwa boys ngatidrowei nawo vakomana ngatimbohwinei tozoweka takurufaro stadium unosvika ikoko tonzi bo bcause dei singade kuti masini acharenda isakupai but sinhi unotokura naro chitoriona risikashande konzi waregere uchasisa sidi urambesuka I think hana yake akatoisiya ukadomo anda kufonera padeni kunzi iwe uri kuiteiko hana yako ikurova kunoku vanhu vanenge ane hana vanhu vanozvara nehana hana inofanira kurova nepfungwa dzototengwa kazvezve kutoti utotenga kuti ngomatengera tora masofa ndasingada kubvunza kuti iwewo but iwewo pamaitenda mabhebha una mushonga here I think man handizivi vanhu aya vanetsi vanongoda kungogona kutaura navo chete nokubatwa bo ore ndatomboita bhebhi nini rainana naropa unoziva kuti ime muchigara muri 4 boys andi padeni bhebhi akati inini handikwanisi kuramba nchuya kunoku inini vanhu isi otobuda bhozi vazani ndauya ndakutodyiwa ndakangonzi ukuiteni kana hapana nzi ndiperekedzewo tataenda kuwaterfalls kumano meadows ndandanosvika padheni cottage chiti nice setup bones kuti bhebha nepamba pakanaka mwana ndopangoti kupa nhasi wagara pana mundopamba pako pana ndakati zvanzi panapa pamba pako handidi kuuya kune vakomana vakawanda wewe handatotanga togarewo patori padheni pakashata ndikambobhadharwa flat gore rese kunzi iwewo handidi kushaya wagara mutown rent ndabhadhara ye12 months tozorenew after 12 months handisuda kungokushaya chete pandiri kungokudira ndikufanira kungoziva kuti uripo ndowana zvandinoda kuenda ndoenda padeni sanangana musikana wangu ikati ndezvebusiness iwe munhu abhadhara rende 12 months kuharare kadhiri kati bhoka akasi kadhiri kechinherera ka bcause wangoziva kuti zvese zvawakuda kuroerera iye chamani ini ndaigara kumufako sinagogo wangu zvinhu zvese zvazviri bhoka ndiwandiudza kutaundi kunoko hakuna matakshop ungatenge half bread mutauni ireyo but kugeto half bread unoitenga unotonoisirwa colgate patoothbrush otokwecha mazino obhadhara 20 cents otobaya but kana wakutauni hazvichaitika saka unenge uchingoroerera iye saka
chinobhaidza vakomana vanokumbira mabhebhi adi kukumbirwa mari Anofanira sei? iwewe unofanira kusuggesta handiye ndiane mari wotomuti so bhebhi zvatikufanira kuita panapa tofanira unodya tonodya kana gango after gango uda dodlewo ubva ti ubva ti asabo we eat first then we drink then we have some quality time ubva ti bo moenda pagango ubva ti gango reta mari $13 Ukutengesa bhebu. izvi panoya opiwa $20 ka $7 painoya obva wadzosera mbeki rake morowa machichi chenyu doroya pobviswa 100 ponzi $64 obva wati hana change obva wamudoti no tora $6 chobva umoni pa40 painoya obva wadzosera mbeki rake wamabaya iwewe paunozomboitawo kascore une kamari ndiwo uri kumonya mota yake probably pamwe ndiwo iwaona usually iwo unenge usina mota uri driver mota yake ka obva wangoenda nepaservice station obva waisa fuel ye$19 obva wadzoserwa $1 iye achaona mamenads kana chii mafruits obva ti bhebi nditengeroka $1 obva nderekombi saka chigara kuti wewe waisa $19 mumota isiri yako wobva wasara $1 okumbira $1 wobva wamunyima kuti aiwa ndeyekombi yangu saka paunoenda nokupa mari paunoti bhebi ndakuenda ndopaipai panoda kuweya Saka munobata I think mudhara zvamukutaura sezvekundishamisa because ini ndiri manotaurisa ndiri mandakanya bari yese yamukutaura ininika ikunishamisa sandambozvinza ndakatozvinzwawo nemi zvamukutaura Sheriff tapa mesi mangani 49 ini mudhara ada kudza fera whatever zvamukutaura zvekundishamisa meno kana makasununguka kumbopo muri Zimbabwe namba dzenyu then vanoda kuzoita izvozvo zvari kuda kubata namba tikupa mhuri yezimbabwe tikupa mabhebhi anenge achida masaji kana abva unoshanda mari yekuzondibhadhara kuti ndivape therapy ndowatikupa nhamba kwete mhuri yezimbabwe ndeye mabhebhi anozvishandira anozviriwadhawo because you have to feed the body that works the money so if you then keep feeding it usingamboitawo tumatherapy tekuti nyama dzacho dziite fresh unoziva here kuti yo after massage unofila lightunofila very light kana kufunga kunotochinja because uri okay unyazonzwa kuti uri okay zvaangofanira nekuti iwo waenda kuna therapist kauchimuudza nyaya dzako obva atanga kuudza tumatheories kuti ukadai so usually head massage chaicho kana massage watsoka unyatsoona kuti ndakarelax besides zvimwe zvemahip ending iyo massage yacho unonyatsofila po bozi yofunga kuti yo munhu ane bp yakazvimba makumbo but tinoribata gumbo reto ora ini ndoshandisa wedhe uri kupfanya nopfanya gumbo iroro zvokuti paunobva soka unonyatsota kuti ndichingoita mari chete ndikudzokera kuna mandebvu saka iyi namba iyi ndeye mabhebhi anoshanda mari yekutipa aiwa varume anoenda unomasaji oone mabhebhi bcause vanenge vachida kumbonzwawo that experience bozozombasaji one murume akuite boys ende inini murume wacho handimbofanira masaji amurume hazviiti ndambotaura kuti I'm not gay. I'll repeat it. I'm not gay. We don't do that here. Kuno kutora mabhebhi anoshanda anoziva kuti mari ndo amoshandiswa saka iyi namba yemabhebhi 773 251 444 773 251 444 kana ungoisa pa Instagram yakanzi Victor Chims VICKTOR CHWMZY paunotongonyora kuti Victor unobva watongoona chibaba mune Zimbabwe a lot is going on pane mubvunzo wobva kumashure muda kuzorora here kana kuti makazorora ndichazorora pandichazorora
ndini shoku and everything zvataurwa panapa guys. So anyway, muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Uncensored. Patouya panapa tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe nezvizvarwa zveZimbabwe kumaZimbabweans. Saka nhasi handina mandebvu akachitaurawo zvaanoita nezvazvo, because taifunga kuti isusu hakuna varume vanokechwa, but my surprise ndasangana naye muzora nhasi andati anotobhadhara kuti atebonde. Ngatingoti 3/4, hatingoti varume vese vazhinji vandoziya inini. Kana varume vemuZimbabwe ndatofunga kuti varume vese vanongobhadhara kuti vaone zvazviya, but ndaona one first person anobhadhara anokechesa. Saka muri Zimbabwe ndozviri kuitika, tingori pakupa information. Saka chingeti first time yakosvika panapa usina kusubscribe uchitoona kuYouTube, please don't forget to subscribe, like and share. Kana uchinge uchitiona kuFacebook usina kuti follow, gara kuti follow, because each and every time tinochiuya nemalatest, tinochiuya nezvinyowani tichikupai zvinenge zvichiitika. Saka garai muri mine data renyu each and every time tichingoposta something new. Saka handina kuronga ndinawo panapa, tsanangura zvekuti nanhasi ndichiri neshoko, but still a lot is going on. Usatsinzinye pakurarama. With that, we are out.